Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzira 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Zvisinei, kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wetena on the notification bell so that patinoramba nichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiona manews updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndatisubscribei, ndatilike this video, ndashare this video kuhama neshamwari. Zvinobatsira kuti veruzhinji kana kuti veukama vari kumativi mana enyika, kuSouth Africa, UK, kupi nekupi vanova vachibatsirikana nekuona this video. Uri kubata masaisai uri kupi, uri kutionera tiri kupi, pinda mucomment section ubva ngotaura kwauri kuonera mavideos uri. Vadikani, first update yandinayo i-update yekuti vakuda kwasheta gwirei vobuda mastreets esocial media vachipa pfungwa kumhuri yeZimbabwe yekuratidza kuti ivo pakliniki yavachataura pavidhiyo hanzi tiri kurapa mahara. Hanzi saka iwo kana uchirwara even uri yellowbone uri mutema wakafanana neni Hatirari chingomhanya ikoko ubva wasvika hanzi tiri kukurapai mahara. So da kuti mubuditsewo pfungwa dzenyu, da kuti mureact panyaya yevidhiyo iriri kuti zviri kumbofamba sei, ichokwadi here wakazvitarisei kuti wakaenda kukliniki iyoyo unonorapwa mahara. Handisi kuti nyepedzerai unge mukurwara muchena unorapwa ikoko, handambodaro, but ivo ndo mutauro wavari kuzviita. Handina kuti manyepo kana kuti ichokwadi, handina kudaro. Ende handina kuti zviri kuitirwei, handambobvera ndazvitaura. So da kuisirai video, mapedza kuona video muta zvamunofunga mucomment section. Ende ndine video reMurakashi ataura mashoko abohwa nyika yese yeZimbabwe. Handitombotaura kuti afadza nyika yeZimbabwe, but abohwa veruzhinji. So ndatimbonei this video. Atara chinonzi Arundale. Mazviwa? Arundale. Ukagwara tsvaga mari yebhazi uye kuArundale. Tinokurapa mahara. Hatitarisi kala yeskini yako, hatitarisi stature yako, hatitarisi kuti wabva kupi. Tinokurapa mahara. Nokuti tese tiri kubatsirana. Zvinhu zvakaoma, rangu basa nderekuti ndibatsire umwe wangu. Tiritezera mana shamwari. Uya tirapana. Tokurapa, tokubetsera, ukasvika ikoko, tinokutarisa, tokuita mabloods, unochekwa, woonekwa kuti une zvigwere zvipi. Kana zvanetsa tokuudza, zvatisingagoni tokuudza, asi unenge wakuziva problem yako. Endai munoudza munhu wese ari kwese kwamabva kuti huyai murapwe. Tiritezera hama neshamwari. Tichiri kutaura introduction kuti tizivane. Kwai tofanira kupedzana 12 sekuru ndazviwa asi ndauya kumusha. Regai ndimbofara nehama dzangu. Aya, tofara kana tiri pano, ndo patofara tiri kana ndiri uko. Chekupedzisira maonaka inini handina ruva, mazvionaka ini nesu tese takafanana. Aya ndo mashefu. Maona mashefu ka? Mashefu ayo. Ini nami takaita sei? Takafanana. Tese takarapwa neropa raJesu. Hakuna mukuru nemudiki. Saka musatitarise setiri kumusoro. Aiwa, ndiri pauri. Ndikasataura newe, then handizwe kuno. Tiritezera hama neshamwari. Regai timbofara nevanhu veshamwari dzedu, hama nesi. Vamwe ndewe kwaNcube ndevana sekuru, vana Ndlovu ndewe kwana sekuru, vana Shumba ndewe kwana sekuru, vana Gumbo vadlira pashe, madzikoma madzibaba. Mazviwaka? Vana Nguruve takaroora ikoko. Imwe mutupo haina basa. Aya. Ndakati ndakumuka ndichirwara ndandiri mukoma 37 days. Ndakati ndakumuka ndakaziva inini ndotaura Mozi takakura kamai vangu vari teacher nababa vangu vari mudomeni. Takati excuse me, takati zvino tapinda muindependence. Zvikaiwai unofanira kudzidza chikoro chevarungu. Saka ndakaenda kuchirungu kuSelukwe Shurugwi primary school, ndakaenda kuThornhill ndisingagoni kutaura chii, ndikabva ndagona kutaura chirungu ndobva ndakona chishona. Muri kuzviona? Asi pandakarwara ndandiri mukoma ndichimuka pane chimbo chandakanga ndichiimba.
Toda kuti tese tiimbe chimbo ichi. Apo tichita sei tichitaura naJehovha kuti titange mharidzo yedu. Chimbo ichi ndi namba 47. Chinoti ndinomira Next update ivideo remukomana akabuda atikati mukomana mudhara akambobuda masirisi social media achitaura iye kuti ari kubva kumusha ari kuya muno muHarare kuzotsvaga Geza ende aitaura mashoko ekuti ari kuda kuuraya vaGeza. Zvisinei ataura mashoko iwayo, video roro ndakariposta pana paThis YouTube channel ende vanhu vakataura zvavakataura vakati hatirari hatikuonawo nyaya yakamira so ende ari kudai so, vanhu vaitaurawo zvakasiyana siyana. Adzoka manje masirisi social media achitaura kuti haasi kugive up panyaya yakataura, hanzi ndiri kutoda musoro wavaGeza. Vadikani ari kuratidza kuti arida kutovadembura dembura. Da kuratidza video, wapedza kuona video tazvaunofunga mucomment section insa hatirari ndiri pakufamba nenyaya dzine proof, handisi pakuteka side kana kuti ndinga ari correct kana kuti uya azokanganisa pakati. Handigoni kuzvitaura, ndoda kuti imi mujaje nyaya iyi muchitaura zvamunofunga mucomment section. Sekuziva kwamunozvita muri yeZimbabwe, asinoda kudyira nguva yenyu, da kusei muchiona video reMurakashi. Mapedza kuriona muchitaura zvamunofunga mucomment section. Insa hatirari ndaenda reactai pamusoro pemavideo aya. Much love. Inzwai vamhuri yeZimbabwe, ini handina reverse deal panhau yaGeza kuti tichazofunga kuti imimi kana muchichidzirwa muchitya muchiti isisu ticharegerera Geza. Hakuna zvinhu zvakafanana izvozvo. Geza pamberi notsvaga Geza ngaitwe rafu kana vakaonekwa novarunzi mabhununi. Tiri kuvadzidzisa lesson kuti president havatukwe, president havajairirwe. Ndo zvatiri kukudzidzisai. Amene vari kutya, ini ndatoneta nemathreat but handina vandinotya. Nokuti wakangotamba neni chete, uchaumba kwangu unofira mahara, ndokuuraya. Kanjinzi chaendera kujeri kuti wale ari kupengera mudhara idhi kuti hamupfe makamisa pachigaro. 2030 waMnangagwa vachinge vachitonga. Musashishidzirwe kana kudzoka kumashure mayouth. Ngatisimbisane pa 2030. Isisu tinotaura, ndogara nitaura kuti inini ndinonzi Wale. Musandishikira zvenyu ndakasaina kufa kudhara. But handiurayike zvokudaro. Nokuti wakakundikana undiura ichiminzi ndimi unopera kufa. Mazinzwa. Ndakakuudza kuti makada kuona simba rohwe kuti riri papi, wakanotambira mvura unoona pariri. This time handina reverse deal according nawo mfeso wenyu. Imi kana muchitya ndimi muri kutya, ini handisi kuzotya. Handisi kuzodzokera kumashure. Geza ngaabatwa komani nyangwe zviite sei. Isisu pange shungu dzangu inini ndichazozorora tabata Geza mumaoko kuti dzvi. Musaite mareverse deal, musashishidzirwe. Hamuna zvamunoitwa soro baba wedu idhi vachiri kutonga. Hatina zvatinoitwa, musashishidzirwe. Pamberi nokusapota president Idhi Mnangagwa. Pasi novasinge vari kusvika Geza. Pamberi nokuataka Geza. Pamberi nokubata Geza. Noanonzi mabhunu emakomrades. Musamuteerera. Ndikuza izvo raitawo makasungwa, munowana vakasungwa vari mumajeri. Vana ava vafanira vachibuda mumajeri, ndizvo tiri kutaura isu. Vanofanira kupiwa 5 years. Tinoda kupa lesson kuti anonzi mabhunu akapfurirai. Akuzoti naye kumastreet. Iye ari kupi ngauya, ndakauza kuti kana iye achida ngauya apinde pamastreet. Vachisi akawaita risingamumise. Aiwa vanhu vakada kutodhila nawo, ndakaudza kuti inini handina reverse deal. Type dzakada dzakuya mustreet ndichidziona ndoshora makumbo kana kuuraya. Tikutoda Geza. Wamuri kuti Geza uyu handisi kuzodzoka mareverse deal. Kusvika Geza akana mapfumo pasi. But tiri kuti isu Geza handifunga kuti muZimbabwe uchazomugara. Nowanhu wako vari kukutuma hauchaona kuti mahwani. Hatina basa kuti uri kupi kana kuti uri kupi. But toda kukecture. Hondida haisi kuzopera yaGeza. Nyangwe muchinzi mageza Geza hati hanzi ngatimbomira strategy yekuti isisu hatiri oni kutsvaga Geza, hatimire isu. Hatimbomire neanonzi mabhunu ndio munhu atiri kuda iye, muchaona zvatichamuita anonzi mabhunu.
ari ku South Africa, imboka ku South Africa. Ndakudzidzisa kuti Emerson Mnangagwa atambwe naye. Uchaona nyaya yacho kwaichaperera this time.